Uni mwana wakaningu anurapa umari kaningu uyo rapa vana kaningu. Right, magadi wazukuru wangu. Tiripo magadi yose kuru. Tiripo. Kulise kumatare. Kumatare kana. Mabakupi. Sinobva kwakasiyana indobva kukorobhera kuwadzana. Yewawa. Indobva kumusha kupindura kudenga. Kwamwacho? Indobva kwaishutirira. Kwemimi? Chitongisi. Kwa. Kwemimi? Kudema kulise kudema. Kiyo ndokaramba kuromba iyo. Sekuru zvorishaisa rugare nevamwe. Zvakanaka. Mauya mudare masekuru kanengo. Tibatsirane. Handitika? Chokwadi masvika zukuru vangu ndakuona ine zvinofunga takapinda mudare. Kuna mwana anongati sekuru vai vantu vanokugadzira kuti uyai mundiekitire kuti zvinhu zvifambe. Saka nhasi ndauya ndisina kupfeka ngundu, toda kuti nyatsa kutaura zvakanaka nokuti chikonzo kuti nomwana vari kufamba chinyepa kuti ndini sekuru kanengo vachibira vanhu mari, vachisendesa vanhu mari. Saka ndakapfeka hembe dzakakwana kuti vanhu vanyatso kundiona kuti kana akafonera mbo takafonera video call kuti ya ndimi sekuru chaichaiwa wandinoziva. Handitika kana tikatende munyaya apa tangoita kuna vamwana vari pakati pokuona video irinori. Toda kugadzirisa uroyi kuti upere. Ndofunga muchiuya mudare masekuru kanengo ndakabata vanhu venyu vanokwana kuita vaviri. Asi uroyi hwawo hwakasiyana. Kunomwe uroyi hwekudya memunhu, kozoya uroyi hwekubata mishonga yakaipa zvichisi zvichikanganisa. Saka une uyero. Ndofunga muroyi hwekudya memunhu, ndofunga ndakarambota natete kuti atodze kuti chamunobhenefitawo pauroyi chimbori chii. Kanzi aisi kungodya chete, kubayira jeneka kana kubayira kucheneka. Handitika. Saka rega tipinde munhau yedu tingapedzere nguva zukuru vachinyatsa kuona kuti zvakamira sei. Muzukuru uri kubvuma here kuti wakabatwa mudare rasekuru kanengo? Hongu. Naika wakabatwa nei? Chii chakakubatisa? Ungatitsananguriro here vazukuru vari kuona? Kuna mwana vada kuromba izvezvi vari kuda zvekuda kuti varombe. Ungatitsanangurira. Uroyi hwako ndohweikuita sei? Okudya nyama yevanhu. Bwino. Wakauraya vangani? Wakauraya mazita akuti nengi takadya, nengi takadya, nengi takadya. Mwana wanengi takadya. Apa tine dambudziko rokuti mukomana wakagara naye panext ari kushungurudzika. Upenyu hwake haana kana mwana, uri kumushandisa pauroyi. Uyu hanzvadzi yako futi zvakare ukumushungurudza akazvimba kuchisikarudzi, haana kana mbereko futi zvakare. Zvese kuzvibvuma here muzukuru wangu? Ombera maoko kuna dare masekuru kanengo. Achitsanangura zvako panyaya yeuroyi hwako waunouraya nawo. Usataura une mazita waunouraya nawo. Pamusoro yevedare? Pamusoro yevedare sekuru. Zvakanaka. Vandinouraya. Uraita mai musati masvika pataura nasekuru piwa munouraya. Takunzwa kuti makatanga sei? Pamakatanga kujoinana ningi ivavo. Makatanga sei? Igore ripi kana muchiri kuremember zvii zvakaita kuti mupinde muuroyi? Kuti ndipinde muuroyi ndakaenda kunotsvaga mushonga wokuti webusiness wokuti titengerwe kuna vamwe mbuya. Mbuya chonzani sarawo? Handizivi zita ravo, vakafa. Asi kupi? Kuchitungisa ikoko. Munogona kuchitungisa zviya? Business yacho riri kuchitungisa? Ndaita zvekuhodha ndichitengesa. Okay. Maihodha kupi? Ndairuka madhoyi ndichinotengesa kuSouth Africa. Gore ripi roni? Pane nguva. Usuma 92 madhoyi akamboita mbiri emai. Kuma 92. Ndatsvaga ndapuwa mafuta ataishandisa tichizora. Handina kuziva kuti mafuta akutondiita kuti nditoroya. Ndaingoashandisa pakunoita business. Handiti
saka nditozivi ndakadya vangani ndinotongonzwa kuti muri muroyi makadya ningi sekuri mungatondibatsirawo kuti pana ningi naningi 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 nokuti zvaazvekare. Zvakanaka muzukuru wangu. Wakudzoka zvakare kumashure nezuro kanetsa kutaura zvakanaka. Ndikunyepera nazo. Chokwadi. Aiwa, inzwa kamuzukuru. Toda kuti hama dzako kutest monda, kureurura zvinopa kuti hama dzako dzisununguke. Makati mwana wovava ndii. Nemwana wamunini wangu makanetsana chii? Hapana. Wakamurayirei? Hapana. Akayaigwa nyama yacho ndiani? Ipapa kugowa nyama ndichaziva ndiseko. Saka munhu amurudare haro iyoyo. Bhozi matauriro avaita nyanga nyaya wabva watanga kuti ndakapiwa mushonga webusiness. Handaiziva kuti unoita kuti ndiroyi. Saka hapana uri uripo. Ndokutaura matangira zvakaita. Alright. Ipapo ndokutanga kwandaiziva sei kuti makazekana mako mukachi chakaitika? Kuti ndakumuka. Handinyatsozii ipapo sekuru ndinoda kubatsira. Ayo zvokwati chakubatsira kuti zvipere. Toda kuti utaure. Kubatsira kuti zvipere sekuru. Kana muri kuye muchipiwa kuti zvakatanga apa. Ini munondibatsira nokuti vanhu ndakatamba navo vakawanda. Vekuroya. Aiwa. Shamwari. Aiwa isinyera ndekuroya. Muzukuru. Ndotamba kuti kumashure. Usati nditambisire nguva. Tinoona kwanoda kubatsira vanhu. Nezuro sekuva ndichira nemudare wewe. Wakataura wewe kuti nini ndakanetsa neshamwari yangu mainingi. Nenyaya kuti ndakauraya murume wake. Nasi unoshamwari yeye akundinetsa kuti takauraya murume wangu takadya. Chibaya muzukuru wako iwewe ari kunze kwenyika. Hazvisirizvo? Alright. Ndopatiri kuti pamakazotanga kuti takuroya ndopatiri kunzwa isusu tanzwa kuti makapiwa mushonga webusiness wonguti hazvinzwa. Kana mushonga weuro wakazopanduka chitaura kuti pandakazoona kuti mushonga wandapiwa kwayo mushonga wakaipa zvinhu zvakatanga kudaiso. Ina ndina kuona kuti mushonga uyu wakaipa. Asi kutoti hama dzangu padzaifamba dzaindibata kuti ndinoroya. Vakafirwa nevana vachindiudza kuti ivo ndiuri kuuraya vamwe. Ini ndichiramba. Asi vatoziva zvakuti ndo zvauri kuita vato uchitoramba zvako madara zvako. Ndaitoramba. Uchitoziva kuti ndo zvauri kuita. Kumaprofita kwawaenda wewe. Kumaprofita kwatakaenda. Zvakataurwa saizvozvo asi vaizotaura kuti munenge muri kushandiswa kwokupedzera kwacho. Saka ndaingofungidzira kuti pamweni ndiri kuita seiwo ndiri kushandiswa. Asi muchiita sei? Ndichiroya. Ndopandiri kuti inini pamakazoziva kuti mushonga wandakapiwa webusiness wapanduka hongu hama dzenyu dzaifamba dzichikubatai kuti ndo zviri kuitika. Imimi pachenyu pamakaziva kuti upenyu hwangu hausina kumira mushe ndakutomukawo ndopandira kuziva ipapo. Papa makore awanda. Makore awanda ndichaziva. Alright, pamuchiri kuziva ndipapi? Pamuri kuziva. Takatarisana kana nehama dzenyu dziri munomu kuti no pandakatanga kuzoziva kuti ndakuroya kandofunga ndopandakadya mwana uyu kana kuti ndopandakashandisa hanzvadzi yangu kuti asarore kana kuti sikarudzi yake isashande. Ipapo ndopandiri kuvhiringika. Pakafa mwana uyu. Ndikufungidzira kuti pamwe ndopa zvakatanga. Kuti pakafa vazukuru vangu. Saka munhu aroyo. Aiwa. Inini handisi kuramba basi kutaura. Asi kutoti inini wacho handichaziva. Wakachaona ngani wokouraya. Sekuru. Uyu munhu kana ndifota anotaura kani. Madumbo waita zvinhu zvechimbo zvino. Ndo zvapo. Ndizokaramba sekumusandutsa. Aiwa sekuru. Kuda kuti ataure. Mina tikupe chimbo bosi. Bosi wewe unatinetsa. Takupa chimbo. Tuudze wewe mabasa yako yaunoshanda chete. Ndo zvatingoona. Ekuroya yacho kai. Alright. Handisi kuramba kuroya inini. Kuti makati ndinoroya. Ndati kuroya kwachona vanhu vakawanda vasekuru. Vapi? Vekuroya vacho. Saka pandakatangira kuti nditi wakatanga gore ripa kuroya iwewe. Gore. Pawakatanga ukuthi izvi wambasa igore ripi? Vachimboburitsa izvinhu pachena zvimumuchenuru. Kuchenurwa ndoda handisi kuramba chibudai pachena. Ini mwana wangu akafa 2014. Ende apa
Mushure iye asati afa mashure umu makatofa vakawanda. Murume wakafa, mwana womusikana wakauraya, vazukuru vavo 2 vakafa. Tina vakawanda pa baba vavo patinogara, amai vangu vakafa. Mai vavo ivo. Na baba vese vakafa. Hatizivi pakumanje. Ivo vachitaura kuti ivo vanhu hamuri kutaura uyu handisiri ni uyu ndini. Ipi makauraya vangani? Inini? Nevamwe venyu. Nevamwe Unouraya navo. Nevamwe vangu vandiorora navo. Unofunga 5. Unofunga 5? Hamuna chokwadi nenhamba yenyu. Aiwa, inini ndine hangano. Ungatadza kuzamunwa wakajera kuti chija nyamo chija. Wotadza kuramba sekuru. Ngati wokuraya hangani. Ndakatangira pacho ndopandinoda kutanga kufunga kuti ndakatangira. Alright, muchifunga ipapo rega tikubatsire. Eni manzi mune chikwereti neshamwari yenyu yamutsikuwira naye. Neshamwari yenyu, alright, ushamwari wenyu wakatanga sei? Timbosiya vamwe vese vakafa. Wakatanga patakapuwa dzimba dzedu. Ndipo takatanga kutamba tese naivavo. Kuchichakazoita kuti murume wako shamwari wakamuuraya mamanetsana chii kuti azobva yazosvika pakuzonetsana. Pekunetsana akatanga kufa murume wangu inini. Handiti? Nemwana wangu. Ivo vachibva vazofirwawo nemwana wavo, nemurume wavo, nemwana wavo. Vafamba kwavakafamba. Ndipo vatonditi mindi vakauraya chii? Garai padhuze tamudare izvi. Ndoba takazotanga kutukana kuti batai musikana uyu. Ndiri muri ndakadya murume wako, iye murume wako airwara. Takadya tese ndozvatakataura kwaari. Tichipopotedzana. Kubva ipapo hatina kuzowirirana kutamba tese. Tinongoitana zvokuti mangwanani marara sei chichi. Saka ndo patakatangira ipapo. Igore ripi roro? Murume wakapata chigore. Murume wanenge ane 2 years. Vangu murume anenge atone kochikwereti chamunacho ichi choda kubata choda kuuraya musikana. Anzi musikana unoda kuuraya. Shairi unoda kumurayira iwe shairi. Hapana. Asi muda kumuraya. Akuti hapana imwe manifesto inoitikawo kuti zvinyatsoudandishandisa kutsinyere kwasi dati tingopedza nyaya yakawakana mndiri webasa vakati pa 2 years mwana wabhabhura akasiwa ari mucheche atone 9 years. Imi mukuti babasi vakafane 2 years. Andaboti ndati 2 years. Bata msikana shairino. Bata shairino. Pakafa babasi ziboni. Babasi vakafa kwakudhara ka. Tete zvatoda kutaka. Taigona kuregerera kana muchinge maya so. Alright, bate amuya. Ewa ndinokusunungurai. Kuroya ndakaroya handisi kuramba. Kana kukusunungurai ndinokusunungurai kana vanhu vakawanda. Munoziva zvinoita kana wawanda pamwe unotadza kuziva kuti ndakatangira papi. Asi kuroya wakaita sei? Wakaroya handisi kuramba kuti handina kuroya. Ndo zvati kuti muchibudai pachena ka. Isusu kumtoa motisunungura isitokuregererai. But mai mwarama muchinyeba manje ka. Handinyepe sekundakaroya kana ndakauraya kudhara. Usekuru tikawabatira kuti koningi. Ko uyo operation bvunza kuti nhingi akauya vanani vachitiudza. Pamwe zviva kuna kwawabatira. Mai give akauya vanani. Ndavu finish. Ndini. Mama Godi. Ndini. Baba wangu. Ndini. Ko June. Mwana wa Finita. Mwana wa Finita ndisi. Ko Benati. Andisi. Ko wana wacho. Vana vana. Ko Benati. Benati angaine vana. Mwana inzi Simba. Simba. Ndini. Ndini. Kwana wa Isaac. Ko wana wa Isaac. Ndini. Baba. Ayo baba ndisi. Wana wa Isaac. Wana Isaac. Ndini. Ko uyo anza mwana wa musikana. Berita. Berita. Ndini. Ko yari kumba yane 40 years asingaroora amusirimi 40 years. Munoita sei? Ani pamwe ndini zvangu. Ndini kutadza kuti arore. Ko Victor ari kutenderera nemukadzi akaenda South Africa akatiza vana ndikasara nevana ingi. Ndiyana kumudzungairisa kudaro. Ndini. Ko Vincent
asiri kuwana basa ine zvane wawekisuti akaona basa akadaidzwa makisuti ari mumba kuti achienda kunoshanda kubasa kwachakwisi ndiani ndini ko paakashanda kwababa vashi ko isi kutambura kwatiri kuita ndini saka ivi tete maitofamba muchiwabata achinzi ndiwo profita chitorambiwa uyeka pamutana dota na shairino ngauya apa atana na tete wake zvezvi asi tete zvakaopa kulezi atanga takakuisai padhuze zviti tete wedike zvino manje ndikakumana zvinowanika munezi achide chinokubatsira zvinowanika nzadzi dzangu ndiregerereyo shuwa zvinotongowanika pamwe unengotsvaga zvimweni pana amai nababa unenge watsvaga zvimwe zvinhu teererai amai vakaurayona ndini kubaba ndini kozvikuita tapiwa zvese semarwara aita baba vangu muchivaona baba vangu marwara aitira murimi zvenyu kogivi zvaari kuita izvo giva ndiakungamutoriro aiwa anzani musikana muzukuru shairini ndaswera right tete tinawo panapa taura na tete vako ava wamuka sei muzukuru wangu ndamuka wabvunza kuti mudandula ere haiya wasati kukusunungura ndakusunungura muzukuru yo shairini shairini ndibvunze muzukuru tidairani sekuru vachandibatsira kuti ndikusunungure hapana kungobata mushonga iyoyo mada kumujirei hapana hapana chete ndichakusunungura muzukuru ndogadzirirwa nasekuru ndikukumbira sekuru tirandibatsire hapana vamwe nehanzvadzi dzese dzangu ndokumbira ndikusunungire nemuzukuru wangu ndokumbira kuti mundiregerekana zvazviri zvebhizinesi saka imi kana muchiuraya vanhu dai zviri kukubhenefita ichii hapana sezvo tichitiari kunyika ipiko musikana izvo zvakanzi akumalaysia watichinayo shaidini chandinombobhenefita ndiwaita kuti mabasa ere muzukuru mwana kumwana uri kwere mandimubvunzi kumwana uri kwere ndinamboziva kuti ane mwana ko zvokumusungira mapepa ake kuti safamba zvakanaka kumalaysia kwari ndiyo futi unoda kuti zviedze kuita sei muzukuru hapana wanzere iwe shairini munataura nawo pamapepa ndini pamwana nyina ndamboziva kuti iwe une mwana asi pamapepa ndini ukundinzwa here irokongo kumbira kuregererwawo vasikana
Andiyamsha kubata vanhu vamusiyeka ndivangora mangoro achizirikiti. Ndiregererowo muzukuru wangu. Ndokumbira. Mani ana chikwereti ka tete wako. Mwana ana mhosa kana pane chikwereti ndiye saka teta sepa no chikwereti nabi yonga vakabva chikwereti pandije vanhu munokure mwanangu hanzi nyama dzenyu pachikwereti chamakambira usashailini mofa imimi zvakangonaka shailini ndiri pangu wakadiyo mwanangu ndiripo zvangu wedu wetese takungochema ndozvatakaitwa tese kuno kunhamo taimba ndiri kuvaka kuramba kupera kutenga simendi mabhiridi anobva aba saka zviri kutonetsa tete vakonga vabvume chete kuti ndozvataita vasunungurwe tisunungurwe tese takasungwa upenyu hwedu nechekuri ndaramba vana vangu vese havasi kushanda ndana zvinu noziva havasi kushanda vari pamba kwenye chikwereti mchaita ko chikwereti chavo ichi chikwereti chaona ndafunga kuti iwe pache zvavo ngavazvibhadharise chikwereti kuchamwa asi vanogadzirisa bokosvika varegerera kwacho kuri kutonetsa kamboroware kose muchipopotedzana masikati usiku chizowirira handizivi inini haina ndizakumbavaregererai ora achipedzana shailini titidarire kuno zvakanaka shailini ngatigadzirise tete hanzi nasekuru masikati nemumwe wenyu munopotedzana asi mausiku munowirirana ko chichichi samune chibhaza vanera ndinonga ndingachibhaizwawo vanhu pakuti nondiwo vanototanga kutopopota nandipopoti pese pese aya kuti zvandikubvunza kana chekuti imi mumasikati anditika munopopotedzana kuti musiri kuwirana usiku nemakuwirana mune muchimbofambisa sei pamwe vanenge vasingatozivi kuwanawo nevanhu kuti ndo zvavanoita isainenge ngovhara vanhu mamazizo imi pamaenda kumaprofita muchifamba kudzin'anga vanhu vachikunzvengai kumaidi kuudza hama dzenyu kuti zukuru mabasa yandini chichaikonzeresa kutya asi maitoziva zvekuti mutomuroi kutya ndichononozvibata ikoko uchipfeka fesi dzedu kuti isigonzero ngowanikwa vaningina wangu saka imimi saka tomboti apa imimi panyama yemunhu imimi nyama inonyanya kuuya munofarira favorite pahama inenge yafa munofarira nyama yakaita sei hapana chikuru ngodya kudya chete chikuru kungodya hamuna ana basa kuti anzi yazonaka aiwa zvina basa ko munhu munomisa sei mamhepo like zvakafanana nemuzukuru wenyu mukagara naye apa hana kana mwana une makore mangana muzukuru 38 years une mukadzi mbereko yaramba saka muchamusunungura here muzukuru ndomusunungura muzukuru wangu zvese nekujeri kwamaenderesa muchamusunungura egara kujeri vagara kujeri mhosva dzei vanobarisa mhosva dzawanda imwe vachiri kuti memba ndeobuda kunze anongorwa nevanhu ongobatwa ndakarwa nemunhu munhu akazofa sirisiri ndakaona ndisvika pakoti vanga kutosvika kukoti kudharadhara iwo tete kana panofiwa vanobva vamukiraiwo ndiwo vanenge vari panhamo oganaiza wacho zvekuti ndivanopedzisira kubva panhamo ipa yatinzoye kukoti apa tete imi pamune muchienda kukoti munenge muchinoita sei kukoti ndaive ndanzwa kuti muzukuru wangu asungwa ndikati segai ndinonzwawo nyaya asi hapana chandakaenda nacho kungoti ndoda unonzwawo nyaya yake mhembo makaitumira sei kuti asvike pakuzouraya munhu ndakaitumira sei mhepo handizivi pa ndimi maikonzeresa here ndindaikonzeresa asi handizivi kuti mhepo yacho inoenda sei nai pakukonzeresa une muchiita pakukonzeresa une muchiita munoita sezveye kuti ndada kumbofikisa nhengi kati zvinoita kungouya kana kuti munoti handasina kumbofikisa nhengi tinonyanyisa kunzwisisa aiwa zvinoita kungouya mutofikisa kunzwa tsitsi hamunzwa tsitsi tinonzonzwa tsitsi zvaitika
kweni notete 5 years ndakagara 5 years kujeri wakaitwa semuzukuru wangu kubata mari kadzisingashandi munondinyimawo munowanyimiremunondinyima vakapuwa mari dzacho mirai timbonzwe varutaura chokwadi hanzi munondinyimawo mari kwemunovanyimirei titi hatogowapa sei sichivabata vatiyeta famba hani matozokupai sei ndichikubata utaenda afamba aiwa ndizvozvo saka iwe bva kusunga mari yacho vanobva vasungawo mari yacho asi wekujeriwemamutambo ukavapa mari yacho futi vanobva vaishandisa hapana imwe yauchabata saka kubatsira kwacho saka imi munoitasa kuti munhu afana kuti pamwedzi afana kupai mari yamwe muchida here aiwa ikuna pamwedzi ndingazoti pamwedzi kuti papa murungu here siku chete paanenge angondipirawo ipapo saka kungunyima vamwe mutsamwira chete chete mumatosunga ndi ndotoona sevasingandide saka vamuzosunga saka ndikuwana wangu muripo kuwana venyanjiko unagodamo aiwa ndipo ko operation chii chakaitika ata maka chii chakakudazwa kuita operation mesa zvenyu kuti ndimukonza operation machicha makanyanya kuita imimi nini manga muripo here pana ata pacho tiri face 4 manga muripo here kana kuti hamupo paakatanga urwara paakarwara kuti makazopindira makazokwanawo papi pakutanga mamusipo kechitu makazokwanawo papi makazopindira ndipapo kanga akuchipatara ndipo pandakakwana weka tetawo tambozamaodawadzwisisa handii ndiri kutaura kwandiri kuramba handii ndiri kutaura nhai sekuru ndiko handisi kutaura ndiri kutaura zvese wani panapa nhai sekuru ndine chandaramba panata makaita sei panata makaita sei mutitsanangure bcause avakoma isati tora neshambara panze tsvimbo iyi ndiyatongokupai chete panapa pano chakanditadzira imhepo yakangoendawo kwaari right pane imwe nyaya ndibvunze ndoda kuona kutanga ndauda kuikangamwa zvanga ndeifunge right imimi pamuno nevamwe venyu avo pamaijirana pamaiti kandiroenda kandirodzoka makazopesana papi pamakazopesana mbi yangu akazorwadziwa kapakafa murume wake nokuti orit pakudya vangu apa ngasina basa nazvo pakazofuwo murume wake ndipo paakarwadziwa orit saka iye angoda kuchere kuti mimi mungodya amungodya kwanyu chete murume wake manje ndo paakarwadziwa saka munotanga sei kana mada kuchiuraya munhu pepe mada kuti ati tada kuchimura munoita kuita sei munogara meeting here kana munongochuza kuti iwe takubaya nhingi hatigari meeting iwe unongogara neveukama wako ungotaura kuti nhingi ndoda kukuuraya chete zvapita saka iye anenge asingatozviziva anenge asingazviziva saka shairi naingori kana atongofa zvake muri koko anenge asingazviziva mati maigara neveukama handave panzise ipapo hanzi unongogara nevako veukama wakawalista anenge akalista wake veukamaimutete kutambokuudza mumwe mubvunzo kwasei mimi muchitora vanhu vanenge vane ntumara vanoshanda vai muchisiya madzinga mudzinza zvinombofamba sei izvozvo vanoshanda nokuti vanowana mari kwasei muchibayawo vakutanga vanhu vakadai so vanhu vanenge hati zvakafana mudzinza api muri api mese apa nditi tine uya akamirapo ati uya ane mari muchise muchitanga vanhu ane mari vanoraramisa amwe mhuri muchisiya mabenzi vasina kana brain mudzinza mune nzvimbo zvitirei hapana andirangoziva kuti sei muchida vanhu vakadai vakaitangewo vaya ndandambotaura paisekuri kuti vanenge vachindinyima mari dzavo usati panozourayira futi mana mazvinzeri makanyima mari munoenda sei noenda saka muzukuru wenyu makagara nayo vamunogarisa kujeri muda kuti aite sei naitisi hapana saka pamunenge muchinzwa kuti ari kujeri pepe munenge muchinzorwadziwa munonjirwadziwa asi akabuda ndinomuona mumudzosera futi aiwa pamwe mhepo yacho painozopfuvhuta futi inongomubata
Mudi ugara mango ndiuraya pane unenisa ujeshi. Aiwa ndinokuuraya. Nalo ndikaita. Wangu mndokuuraya ndo wakaita Saka kosera anopenga penga yemsingede kuuraya anopenga penga yaya. Kana anofunduka nehasha maningi semsingede kuuraya. Muchida kuuraya akanyara uri decent. Zvinokuenderana nemunhu kuti akamira sei. Hazvina basa kuti anopenga mamwe anotokukirira. Saka imimi mitombo mauraya zvenyu. Pakuguwana nyama pamunetsana umwe makajira. Ayo. Right ko uyo mukaurera saura wenyari kuchitumbuzoka. Andari kuchitumbuza zviso. Mukadzi musana yene zita. Uyu wamukaurera murume wake. Togara palaini rimwe chete. Mutogara palaini rimwe chete? Sa Wakababa imba yawo jamba imba 1 H2. Saka makapuwa chipa nyama ipi pamurume wamukaurera nyama makapuwa hunda ere makapuwa musoro ere makapuwa chi. Anditozivi unongodya ipapo. Mutoja pamuchipedza pakujavu chaijavu. Saka zvinongobikwa pamwe chete. Wasvika ere. Amene sira kunza kwa ndobvuzo. Uyu mati mimi neshamwari yenyimi. Muri kunetsana pakuti akadya murume wenyu, makadya mese murume wenyu. Pakuno makatanga kwenyu. Vamaenda kwake. Iye manje ndiye akazorwadziwa kuti wadya wangu. Koyaida kuti ndiani topopota ndiani totopopotera inini. Saka ari kuti chidzokorodza futi. Imi muri kuti wechiba. Apa ndini. Pakudzokorodza. Awa pari triki pa mama isashairini. Ayi vakanodya murume wavo. Vakadya murume weshamwari yavo. Pane kwave kwakadzokerwa mwana wachibva uraya mwana womusikana. Ndobva adzokera uko ndobva. Akabva mwana womusikana. Kwabva kwaya mwana wangu musikana. Saka ivo amai vacho vari kudyirwa ivo. Mwana wavaitenda chirimuona ari muhospital vachizonzi vari kumuuraya. Akatomanifesta mwana iye ndikapuwa foni yacho ndikanzwa zvavaitaura vachida kuuraya mwana iye. Usika nyaya aisi anhasi nyaya. Asi zvanhasi ndizvekudaro. Akabvira kudhara. Ndobvunza tete mamuna mumwe munhu wemumhuri here wamairoya naye. Mumhuri. Sezvakaita vekumusha. Mumhuri medu mabheni. Ukuti ndakambonoroya naye. Musanyara utaura. Taura chokwadi. Taurai nekuti kuti ningira ningi because Even kana ari pa ni vamwe wataitobata kuchikuyu anobata mushonga. Kana ari pa even kana ari ende maiwirirana nevanhu ivavo. Musazvinyara. Bomumhuri medu. Kana anga vavese kwamasembura baba. Vatauri. Kana ana amai. Taure. Kana ana mukoma. Ndakatambodya ningi nani. Ana bhure ava vakadyiwa nani. Kila vataura vari kuziva vanhu vairoya nawo mabheni. Mushaenda kupi? Mushakodi Mozambique. Kupi chacho? Andinyatsozera nokuti ndakaberekerwa ikoko ndikwaya ndinotinze kuti munoroya nawo achida nami. Bomumhuri. Pano mukuziya here kuti nengi ndaishanda naye. Apana kufunga. Pamusoro pane chandoda kubvunza. Mira kataura. Mitaura iti. Pandiri kuda kuti nditaure. Manzwira ndaizviitawo. Kuti amai vauyu. Kozoti amai vava. Kozoti baba vangu. Neni chete katakwana. Muri 4. Muri kufungidzira baba wenyu vari vachokwadi. Baba vapi? Vauyu. Baba kana kuti amai. Baba venyu nokuti vakambobuda vachitaurwa vanzi chipo makamuisa kupi. Baba wako vanzi vakabvunzwa variyo chipo. Uyu atatsananguro. Ngatikonzera muzukuru wangu. Uyu ane chikwambo chake. Ndiani akakupa chikwambo muzukuru? Ini mushure makunge ndatizwa nemurume. Ndakagara. Handina kwandaienda. Ndaingorarama ndichingozvinetsekera. Ndobva mwana wangu mukomana ndobva azoitawo same problem yakaita papa wake ndobva atiza mukadzi ndobva aenda muroora mbva asarawo taisawo muroora tichingirika. Saka inini nekurwadza kuti murume akaenda mukadzi akaenda ikainimbobvunzawo ndiendewo kumasvikiro. Akakupa ndiani chikwambo ichi? Kutaura chikwadi handizive sekuru. Saka kumasvikiro kaenda kupiwe
munotoni kwedu anonzana ataona zita kama kuti pedze kanyaya zacho kuti zita ani mazi chero sadzinze unenge atakwati ni chiri kumba chikwambo tonotora chikwambo zvopera unotora nyenga dzake nezvitotonobhuka zvopera sei ibaba ndisomboramba sekuinga ndakataura nezoti bo chikwambo chechiitinenge mudzimu kachikwambo chocho inga ndozvanoto nezuro ndakadaro ndikati kana akandipa mukusaziva maenda murume afa pamaenda kumasvikiro murume haana okay anotiza chikwambo chocho ndokamba pake handina kutombozizivawo sekuru murume ari kupiwe ari kubotswana ukumbotaura naye mazuva ano ndaanichitaura nawo ko vana vako vana vangu ndotaura nawo kosera sikuya pamba wani mukomana ndiasiri kuuya ndopa akangobudawo nenhau wakakubvunza sei asiri kuya pamba chi chaakabata chaakaona ndinombomubvunza kumachira iyo wopa chikwambo unozvitengera sei machira iyoyo anofanira kutenga machira emudzimba ndi hama dzako kweyose zvitengera zvinhu zvako kuchita zvinhu zvako weigana ipapa ndakatenga pane jira iri andakanoteswa napapa ndichirwara nemusoro baba vangu akanditi nomazuva ecovid aya akanditi uri kurwara nemusoro icovid yavabata asi haisi covid inotenga jira iri usunge musoro unopera komachira kochikwambo ichi kutanga kuzvinzere kuti uone chikwambo ebe kutanga kuzvinzere namazi kutanga kuzvinzere kuti ndiombera kudai isusu zvavaita manje zvokuti kuita ngemunhu ari kusvikirwa zvokuti kana muri mukombi muri pai haingoita ngemunhu asvikirwa saka isu tanga tisikanzive kuti chii chiri paari saka takamboenda kumapostori mapostori hapana chainyaswa kubuda chaizvo kusaka maina mapostori avaibatiwera kandi vaingobvunzwa ivavo asi vaitobatwa asi vairamba kuti ini handisi kuzviziva wairamba asi zvitoza zvakuti utori mudhiri zvangu saka ipapo pane nyaya yenyoka yatisiri kumboziva kuti nyoka iyi ndiananayo pakuti pakazohaka umwe musikana ari panze achihaka zvevava pakazombobuda nyoka paari achinzi tizai nyoka musasvipirwe nenyoka saka hatizive kuti nyoka iyi ndiani muzurari apo uyu ndiani nyoka iyo saka ndoiri kutipedzera upfumi Zimbabwe ndoyekukusvetai kama urume wese handi wakazvimba one side here muzukuru ndevava ndizvo here tete ndimbobvunzawo sekuru pane patakamboenda kumusha nemapostori paipai pachibva pazonzi pane nyoka inoita kunge tsvimbo iri mupatrol mota mabheni haisiriyo semunyoka here ndozvona ndichizama kubvunzira kuti akashaya vaiwirirana zvekuti vavari tu akafa kubvasara nezvinhu zvacho saka zvakasara ndopanachiwabvunza kuti mamusiri mese here pauyu nokuti waitiwo ukawabata ukafamba futi banguro yawabata futi vanhu 2 pamwedzi tinodya 2 mabhagisi yeupfu vanongani vanhu 2 inini mukadzi wangu tinodya mabhagiti mairi mukadzi wangu tinodya 10 kg hatipedzekana mwedzi nai tiri 2 atichisadza pese petibeka maraisi chivi haipedze tiri mwedzi tiri 2 sanyoka ndeyenyeri inoita basa renyoka iyi nekuti inini pamba pangu panogona kuita kana kuti 2-3 days ndikatenderera neruvanze so kutiona muhwezvo wacho akatenderera imba akatenderera imba ndobva ndazoshaya kuti yaenda nepaka zvikangoita 2-3 days muhwezvewe ndoona saka muzukuru tokwanisa kuti mangwana teno unotipa zvinhu zvako zvaunoshandisa kuti hama dzako dzisununguka sure unogara uchitungisa kupi imba yaye ndiyako saka iwe vazukuru vana nzvadzi yako saka unanyimira kuti vanenge havakupi mari vanotambudzika vachindinyima umasha kokuvauraya waida kuvauraya kana vada nguvafikisa chete aiwa ndivauraya ndingovafikisa chete vakomana nzi ndana makanika vakomana handingovauraya muudza kumana magadzira munhu mota munhu atadza kubhadhira mari avanenge vatosunga kudhara kana tiise kana inini ini ndinoita zvewelding
vamwe maworld ari kutenga mudzimba mamota asi ndatova mhere kubva 98 ikoko ndichingoita basa iroro asi chiri kufamba hapana. Ndakambotenga mota ibva yadona ibva yakaita right off tofanana nhasi chingoti ndauchasunungurira hama dzako idzi. Ndadzisunungura sekuri mukangwandida inini nevanhu vangu toita zveplastic packaging saka vakati dhimoni ravo rakambomanifesta rakataura kuti muchatenderera muri pamaplastic avo hapana chamunoita zvekuti taitomboita mari zvekuti vanhu vaitofunga kuti mari yacho takatoroma tikabva tazoita zvekutenga zvinhu kumaauction zvese zvakapera tichitengesa zvakapera. Mukomana akatenga mota yakaperera kubhodha kutanzania haina kusvika vakangwara havakupei urombe uyayo hwekuti munokurumidza kufamba handika waonatsoona kuti ndaita urombe hwekutoti ndashaya chekudya vanomboita sevanokuvhurai so handika pazvinofaya pepe obva vanokuvhara mune mutange muvanhu vari muraundabout asi mari yacho hamuende kumberi chainoita kutenga doro doro inotenga noperera ubhawa vese ivava vese avodai mavasunungura padoro sekuru nekuti vana vacho mari dziri kupera pamadoro hapana zvavanoita ndourombe hwacho ihwo unopedzwa padoro. Saka iwo mune zvifambisa sei muzukuru pakutumira mhepo dzokuti vakomana vasvike pakutenga doro? nechingopopota kuti ngaatindichengeta asika munokuwa mari nevananyana kumba kwangu kumba menyu chumba kwangu ndipopota ko shairini makatadzana nachina shairini hapana inyaya yelist chete yangoya kulist chete hapana chandakaipererwa nevanhu inini ndikuona kuti shairini akazopinzwa pajana pakuti baba wacho aipopota kuti tifambe zvatirizvi ndiye aito kuti drive endai kwakati iwo aimboti dzimaidza tichienda kumapostori taenda chabuda hapana yachiti endai kune vanobatsira vanobuda mumayoutube nepai endai kusvikira vamwe wemudzinza waita sei wabuda akauya panapa kuti tizokuonei sekuru ranga razuva rechi4 zvingoita zvotisamo takatomboda kutoora mwoyo kuti sekuru achona vanhu vasingabatike taakuenda but vaingotitenderedza kudai nhasi sekuru havapo mangwana asekuru tatosvika varipo vabva wabuda avataenda vana kudzoka kana zvakadaro ngatirege ngatidzokere iye ukati handike nemboenda ndombonoita zvinhu zvangu kumba akazoti hapana kwamunoenda zvekuti wedzinza hatisi isusu chete panitone wamwe waripo saka mwenyu vari kupi mimi vamwe vakaramba vamwe vakuti hatiite zven'anga tinonamata kumaapostoli asi ungaona achinamata kumaapostoli chanacho ini ndotori nani kana awashandisa mukadzi wake wisona agadzwa nemukadzi musi ari kupi ari panza kwarakwanisa kupinda uya akauyawo nezuro anzwa zvaitika izvabva auda kuuya ndobva atanga kumhanya mai asi kumashure uku anga achiramba asi ndiri mupostori uyu anga ane munhu ane mhuri yake ane mwana wake asi ari kuchengeta vana vomukadzi vanenge 7 wana wake haasi kuchengeta ari mumbani aichengeta vana ishe wemukadzi akaroora mukadzi ane wana wake 7 iye ane wana wakewo vangani wani asi haasi kumuchengeta ari kumusha ava ndotsika nditsike nemukadzi wacho ya abheko kwa chete munoitawo sei nemukadzi wausoni hamuna kumpa mushonga here tere chakurova imi ndirova kwe papo ndinotopika kudai handina kubvira nambomupa mushonga kungoendawo zvangu kungoenda kwemuroora wangu icho nditotaura chokwadi pamberi pamwari wilisoni wacho makamuita sei makamuita sei wilisoni ndakamuita sei handisibvunza kaimi hapana zvamakamuita here makamita sei mukomongo zvekudzungaira zvitoda zvachengeta mwana wake mhepo inongotenderera komai kuti makamita sei udedze usati mamona wilisoni wilson achi rikatipedze ave chikwambo imi manga mati mukaenda kusvikiro ndizvo zvaita sei ini ndova ndanzi une mudzimu wamina ndova ndambouta hanzvadzi yangu rapera ngati ndo zviripo hanzvadzi yangu ndobva ndichitaura hanzvadzi yangu paakauya haana kuzorai kura unogadzikisana uyayo
ndobva ndazoenda pasvikiro paye ndobva wanditi mudzimu wawinawo unogona kugadzirwa woita sei ushanda ndobva wagadzirwa kugadzirwa wina ko makazopuwa chicha makazonopuwa mushonga wacho ngangururi pamushonga wokubva nawo kumba kumunhu kung'anga ikoko wochikwambwa mukazotora muchiti makazoda zogadzira unguruwei akangoti natirisa zvezvokunatirisa inini sekuru vachitanga kufamba zvavo izvozvo ndakutaura zvandoziva vachitanga kutaura zvinhu zvavo kaizvi vakanditi ndamboenda kun'anga yekunoto then ndaudzwa kuti ndinoda kugadzirwa nokuda kwekuenda kun'anga saka ndikavabvunza kuti mapuwei zvikanzi aiwa ndangogezeswa ikoko handina mushonga wandaenda sei ndapiwa ndikati ho zvikanzi ndikati ko Andrew wacho apiwei zvikanzi angogezeswawo futi haana mushonga waapiwa ndikati saka todini then ndakatanga kufamba nawo ndini sekuru ndobva ndabva ndafonera ndikati uyai kudema ndobva wauya kudema ndobva taenda pane vamwe sekuru waiita zvese chipostori nechivandla then waita postori nechivanhu sekuru vaivai ndobva wati handei kudziva ndobva taenda kudziva vasvika kudziva svikiro iri raita unge rasvika zvavanongoita izvozvo handiti but ranga risingatauri sekuru vaindobva ati iri svikiro riripo asi pane zviripo zvida kuita sei zvida kugadzirwa inibva ndati ini zvikara zvadaina handite sei handizvikwanisi vandati vadzokera mba kwavo vana vati chimbouyai futi ndobva ndaenda navo kuchivanhu chaiko vataenda kuchivanhu tikanorarako mbuya vaya vakati svikiro riripo asiwo pane zvida kuita sei futi zvida kugadzirwa zvandaudzwa nasekuru vaivaye ndikati saka zvogadzirwa sei zvikanzi zvine zvada kuti wagadzirwe nemunhu ane simba shaveri svikiro robuda rotaura nokuti zvikasagadzirwa svikiro harite sei haritauri ndati saka svikiro racho kuti vataure ndaida kuziva kuti togadzira sei kuita kuti kana tikwanisa kuudza vamwe ndoudza vamwe kuti ngatigadzire takadai takadai hati svikiro ritaure asi mbuya vaya vakati inini pandinogonawo ndipapa ndaifungidza kuti kuswera kwandaita nemi nekurara nemi notakaenda riri bira revamwe vanhu risiri bira redu handiti saka ndafungidza kuti zvataenda zvamauya bira revamwe vanhu vakawanda vanogona kuyambuka nebira revamwe vanhu ndovandati alright kana mati ndopamagumira mbuya ndobva ndagumirawo nawo ipapo asi kufamba kwandakaita navo kuvanhu 3 vandoziva chokwadi pamberi paMwari hawana chavakagashidzwa asi kutoti kana kwavakatanga kuenda kuri ikoko kwavakagashidzwa ndandisipo sekuru vanozokubatsirai taya mukoma usoni wauya usoni right ndiri right iworogoripi 1980 unanangani ndine 1 mukazi wagara nananangani ane 4 4 ne7 zvekubatana papi mate 4 ne7 zvekubatana papi 4 na 7 ana anongani mudzimai wamanye kugara naye ane 1 ane 4 alright takushedzai muno muka hatiti muri yenyu munoziyana navo ka kose masara panzi ndanga ndichinzi hanzi nenhau yekuti handina kureurura saka ndosara kunze asi pakauya vamwe makamhenye masara ka sei makanga masara dzanziri nhau dzekuti ndaingoenda kubasa isati shande taurai chokwadi mukumamusoro chakaita kuti musare hakuzinzimbo nemhosva iyo kana kuti mabatwa huro yayo vaakadi moti mukazotanga kutokaka vaakana tira kuremekedza kodzero dzenyu yange ingori nhau yokuti unoenda kuchechi aiwa kuchechi mazuva handisi kuenda muna mari chichipi ndaimboenda kumasuva asi handisi kuenda ndo chikonzero chakaita kuti musavaye muno right imimi muri kunziva hamusi kuchengeta vana kaimi muri kuchengeta vana mukadzi mebi kusunzwa namutete wenyama munozvidairere kandi munozvipfuma infact satatombonyebera mhepo muri kuchengeta mwana wenyu ari kumusha ndinongotumirwa pamari yeschool fees but taura chokwadi mari yeschool fees ndinotumira iko zvinezvi ndakatotumira anoja school fees yange iri nhau yekuti maendero akaita mudzimai wangu pakaitika nhau dzakawanda zvokuti
akaenda tisina kuwira. Aiwa, ko mwana makarambana nemwana iwana makarambana nemukadzi. Takaramba namai kunenge kusiri kusaziva. But unozungu. Musabuzo kupeka mrava. Iye murume mukadzi kumauso. Mudzimai amukurambana naye ana kurambana nemurume ane vana fona naye. Wakarambana. Asi muri kuchengeta vana vavo nemukadzi iye. Asi wenyu wamakarambana naye nemu ane mwana wana mangapisingawirirana. Izvi tirangonyebera umwe zvimwe zvonyebera uroyi. Zvinhu zviri clear and simple izvi. Muri kuchengeta mudzimai wenyu ane vana 4 akarambwa nemwe murume. Wenyu mudzimai wamakarambana naye mwana akubatanidzirwa mhosva idzodzo. Pane pamunodya here imimi nemukadzi wenyu muchinyima vana vemurume wechikafu. Iye nemurume wake vakarambana zvakanaka. Murume wacho akatsakatika nezvekumusha. Saka mukamati ora iti inini nezvekumusha uyu ndochichengetera vana vako vangu uyu ndosiyana naye nemukadzi wake takarambana zvisina kunaka. Aiwa, iwe mapenongonyeberawa. Nepe utimidzwa namai kwaari zvuma zvamudzungaidza. Iye kwaari pazvitori right. Yari katopozita. Yakajiswa manze. Yakasotwa nemufura. Because mukadzi wake anorana na ningi namai. Saka obva zvakatopiwa zvinhu. Alese. Boza hana chanofungwa kana wani kana muri. Saka urati mwana kana udaita sei mwana wake butudza. Ndinomboita pfungwa dzekuda kunomutora asi ndinopenga pane pamuboti kudzidziswa kuriko saka wewe uta kuti mwana wako zvezvipedza school fees saka anodya school fees 3 months. School fees are 3 months. Agara na mwana kumusha. Anogara na sisi wemukadzi. Na mai guru. Saka mwana wako anodya school fees chete. Kusa hapo ndo. Usazia. Mwana wako anodya school fees chete angaenda chikoro chete kunzi baba ari kusha. Kwehembe dzekupfeka. Vakarorwa here sisi wa? Sisi wacho vanongoti wakaenda apa woenda apa ndo. Asiyo kuona kwake ukakwana mshemusha. Alright, saka iwe tomboti nhasi unovana wauri kuchengeta ava 4 asikuda kuti usachengete. Vanorira mukanya ava, vanodzonera chipi. Vanotorera chipi pamwe mhondoro, pamwe shumba. Saka iwewe tomboti nhasi wafa iwewe mwana wakakura anokutemera wau ndana mukanyira wakuchengeta. Awe ane dambudziko manje ndimuna ane dambudziko hombe manje. Chaitika apa pamhepo iripo zvayo but aungengoe dzimwe pamwe pacho. Ari kuti asukwanisa kuchengeta mwana just because nemukadzi zvakaitana ka. Ndo zviri mumutumo kuti asachengete mwana. Mhepo dzacho. Kana hapana mhepo. Pamwe wanofungidzira kuti mwana asi wake pamwe. Naye amai hamsine inokonzeresa mhepo idzi. Tete varamba avana baba havana bosi pamwe wabvuma pero nakadamba musapota apa ndipo Ungapinda muno mabvuma kana ndiripo munongotaura ndiripo. Naiwe saka iwewe vana ndokutenga hembe dzema-school fees zvese mudzokuchendesa. Ma-school fees vanobhadharwa nasekuru wacho. Unotenga chikafu chete? Ndinotenga chikafu neku. Ko asida kuitira mwana ere mukadzi? Mate? Asida kuitira mwana. Takambotry pamwe pacho aimboita ma-miscarriage but iko zvinezvi hapasisina. Makutongogara? Hapasisina. Wokutanga namakore mangani? Akuita grade chi kana form chi? Wana wemukadzi wekutanga nenda basi. Hamuna kuenzana? Saka okutanga anoenda basa rei? Anoshanda kuchikenini. Musikana? Mukomana. We number 2? Ari kuchikoro. Form chi? Ari form 5. We number 3? Number 3 ari
ari grade 6 wenumber 4 uyo akatororwa uyo anopenga wekutanga wacho Grade 6. kana akarorwa what grade 6 aiwa pane musikana akarorwa kutanga akarorwa mudiki da grade 6 tisati waya pamusika saka utoona kuwasha osa mudiki dari ari grade 6 saka iwe mzukuru wangu saka iwewe first born yako ndio grade ipi wako chaiye 1 ndo 2013 saka munhu wakora akafana atete ako ka mukadzi wako iwe masiyana makore mangani takasiyana 2 years mukuru ndiani ndiri mudiki uyo atakwana mudiki seri aturirudziswa ngabatsirwa amadziaaabatsira mahara adzokere nemhuri yake umanzo uya kubatsira asana sen uza slide uida kubatsira mahara uya kubatsira mahara manzaka uyu ndemunhu akutambura manje uya akajiswa zvisingaite zvokuti hapana imi makatotomira makateka matena lake kuti auyewo kunoku uida kumubatsira mahara uyu munhu kane bamunini wacho anoti ndiri mupostori anotoda kubatsirwa sakafa kare karapa uzvitambisira time waste your time bhozi wewe wakatora munhu mukuru ari kwauri kuti akakura akatova nemhuri kutika mimba yemunhu akatova nefirst born akarorwa second born ari kushanda mumwe acho ari form 5 ozokuitira mwana wake yeyu vana chipfudzire mama chamuitira chii asi mukadzi wako ntomuda zvisingaiti ina siyo chai iwe asi mukadzi unomuda zvake mbuya andautongoda kubatsirwa kuti saka unonzi sekurani aya sekuru chimubatsira muzukuru aya sekuru muzire muzukuru wako unonzi sekurani ndimbozvibvunze uine uyo mushandi wemukuru ndiani po ndine right ndiyo mukuru ko uyo ndine saka kunzi sekurani anzi handizvibvunzi chake kuchengetwa nekuchengeta mhuri yake orati pakanaka dare guru riri pana tete atete vabvuma sekuru chitipa iwe forward tipedze dare ava todati mangwana notora zvinhu zvavo panapa chete tipedze dare ravo ava vanotora mishonga yechikwambo zvopera then ava vamwe vacho hatikwanise kuvabata bcause tisati vasatove mazita hatigone kuvabata isu tichangochunana newedari vapi vari panapa uya nezvinhu zvavo zvopiswa dambudziko reta sei zvinopera tete mashoko enyu kupedzera kumhuri yenyu muchinotora zvinhu wakaenda wakasadzoka inzwai mirai mapindurwa ndati ndinoregererei kudzoka mapindurwa here ekuti chitaurai mashoko enyu kumhuri yenyu tete kupedzisira mashoko evamutaure kwazukuru yenyu ava ndikumbira uregere kuti sekuru vandisunungure vabvise zviri pandiri zvese mundiregerera hama dzangu inini angoti sekuru ndokumbira kuti vandisunungure muchinzwa imini noti ndikangoenda chero pamupostori upa ndingaitaura kuti apa pandiri kuona mari but mari yachina haisviki ngawamo ndisunungurewo muchinzwa aiwa tangusunungurai kana iyo ataurege ndindovari muzukuru vatete zvinhu zvakauya ngazvavo zvouroi zvatobva tapedza nyaya dzacho vanonotora vega mazana atinotora zvinhu zvemunhu kana vachitadzira sekuri zvikuoma ndipanotozoenda manje kana mune mari yefiyo kuti ingochitira ka1 movatsvagira mari fiyo vemedia bcause vanoda madzimafio toenda ka1 mangwana yacho tosangana kuchiturukisa zvinokwanisika here kuti munozvitora mega kana kuti munoda kubatsirwa futi munozvitora nyoka munoibataka ndakabatsirwa unabatsirwa aimboibata sei sekuru vanovabatsira saka toenda rire kutsvaga madzimafio nemari yekufamba tiendi pedhuzapo madzibaba manzoere kuti atete wenyama manzoere itaite mari inhai sekuru hatizotaura izvo hataura idi pamhepo tozotaura saka date
Bana je. Matizoona Ndikuri mukataura dheti riri kure hatizoingwa futi. Imi ndimo ndotaura kadheti. Mangwana. Kana chenda munoronga panze ora ichi mozodza sekuru kuti mangwana nguwai. Munoita kuti makamba kai mukati mangwana sekuru bva kudza kuti mangwana zvinoita here uye nguwa pamusoro ndine dambudziko randinaro panapa ndizoti rinokonzerwa neivavo kana rangouyawo. Ndine chirwere chokunzi ndinombobuda ropa kuenda kumwedzi kungobuda zvainohamenopa rinobva samwe panapa saka rinoya mudundura ningirike weti saka rinozoti munoenda kumwedzi muri uchiume ropa rakabudwa mubuda nokuwedzi saka mukuenda kumwedzi ka ndikutsanangura ngawa saka handizive papo kuti zvinotaura bvunza Jerryboy. Ndakubvunzirawo mukoma wangu. Mukoma wangu aenda kubasa. Kwewe nawe nguru ndiani? Ndiye mombe. Mukoma wangu aenda kubasa ndiye anotenda kuti aiti kana vakusenzesena mukakusenzesa nomira pageti utanga kutaridza vakadzi vachitoera vai utanga kushandisa maoko ake kuita mukadzi kuita choko kadzi akatarisa vakadzi vai ari kurusofa ane mukadzi ane mukadzi ane mukadzi asi akapinda mubathroom akude andatoa zvariwo achiita zvari kuita mukadzi asara munhu ari kumuka kuti asi atoziva kuti anda mandira maoko anoziva kuti anda mudziwo iroro anoziva kubatsirwa ada kubatsirwa ndiye kuramba kuti anoenda kuchechi andipa kose achite chimandira maoko yawe ada kubatsirwa anopenga zvakanaka sunungukai tenda sekuru ndini mwana wangu sekuru iye umwe